Munoziva ka zvinoitika pano ndezvekudaika. Mazezuru anovuga kuti ndine problem nava, ndinaye problem nava Mazezuru ini. Asi techida kutiwo panguva inoyi yema elections techida kuti tiitewo zvinhu zviri zvakarongeka. Hino mangwana makati problem mangwana Mazezuru, makati mangwana pauya yamwe problem. Pauya yamwe tomboti Mazezuru chimbomirai nhanti wakumana ingo yema elections hino. Yatida kuti tidini tiite mutungamiri wedu mutsva pachigaro. Anditi takasimudza ruoko takadai tichiti chisa ipapo pambama. Hino Mazezuru mangwana makati problem, mangwana makati problem. Zvinofamba seiko nhanti wakumana? Zuru apa. Pakabuda zvisikana zvichitaka mukomana, zvaitaka mukomana zvisikana. Zvimwe zvichirova, bai wanditsa pamimba, umwe bai wanditsa mpimba, ndakati saka ndibambo zvavo. Vamorova mangwana unongwa mwana azvarwa zvema kudzoka makuti bai tipichipa mari ye-maintenance. Hino muchakuwa nechitunha remadai mataka munhu kudai zvobari. Iya sauti kaya muri kuita pa live. Mungaimbaisa sauti pa live evidence ndo zvobari munofira mujeri Mazezuru nezvamunoita izvi. Yapera pa mangwana. Yabuda imwe video. Izvikomana Mazezuru zvakasunza makumbo kudai omudenga o. Zvakamurura makumbo. Pano umwe uripo. Pazasi ndakati pamwe ndiani ndigynecologist zveunoona neutano bwemunhu kana kwaniko Muzezuru zvobari kundorya manyowa. Muzezuru busy kutaka manyowa zvobari Muzezuru ndakati nhanchini kona kumana hamurikiona hepatitis B C hamuzvirkiwo ranti zvobari kuita kukokotedza Muzezuru waita kukokotedza ndakati nhanti veduwe nyangwe uyo unorya mushonga womusana zvobari amusode here nani Mazezuru zvobari munombohwa kudiko Mazezuru inguva yema-elections inodakuisa mutungamiri wedu panyika tichiti chisa ipapo pambama chaipo hatichiti mazuva ano zvobari hanzi kwane freedom kuti munoita zvaunodakara kumira pakati peHarare vakuchiti icho saka ndauya ine mukaranga ndichiti pambama ipapo Mazezuru chimbotipirewo nguva yekuti tikwanise kuisa mutungamiri wedu watinohwa kuda chisa mbama chisa ipapo Mazezuru mbomire mune problem Mazezuru.